yakatokota musoro yakatokota nedare rose nyaya yangu ndekuti amai ava vakandikwereta mari yangu vachita vanondidzosera ende ndatomboramba asi vakaramba vachindinetsa vachisenda mameseji ndinawo yese akazara mburi mangu nekufona kusvika ndazongwanzwisa nobhomo apa gori rakapera nanhasi gori rakapera muna April chaiwo nanhasi ndakambozamawo ndakapedza ndakangonyarara pesa muna ndatomonyarara si ndakachikuya kudare ndokuneedzanisa ndikubva ndauya kwamuri amai kuti muri kubvumirana here nezviri kutaurwa naamdumu kana kuti muri kuzviramba munotaura dare rino chitisanangurirai mukava vari kutivo vaneaaaaedza kuti mungadzorere mari imi muri kungotsika-tsika saka nyatsotauraiwo dare rino kuti zviri kumbofamba seiko kuti musadzorere amdumu mari yavo takapanana mari takanga tichimboisa pamusoro ndichodoti hatisawana mari yacho yese ndobva ndazomboti kudei pandakadzoka vakambotaura nemurume wangu achida kuvapa mari yacho havana kuonana ndobva ndazovatsanangura kuti mari hazandaiwana kana ndichinge ndazoiwana munondiona nekuuya ndokuzonyarara pandakamboita masika vakwira vari kuti vari kuda mari yavo mamakwereta mari 200 rapero nditi munedzikadai ini pandakakwereta ndakavati kana ndichinge ndakuwana ese tunoona ova hamuna nguva yamamataura aiwa tatina kuti tataura nao orit makazovapawo mari pa200 pamusoro angari $60 andichanyatsozoti yange ikunidzindani munofanira kunge muchiziva pamari yamukakwereta ndakavapa mari yakati ukasara mari yakati ndiri kutsvaga here kana pa200 yacho ndiyo yari kutsvaga handisati ndaiwana musati maiwana pane vakataura muchiti vakambonge vachida kuisa mari ndinovakueimapinza vakuenyaka vachiti vaida kuita pamari chii chakazokonesa kuti vasazopa mari inini ndakanga ndisipo ndakanga ndiri kusauti saka ndakavatumira nhamba dzavo pane mari iyo yavanga vawana ndopa ndakatumira nhamba dzanima ndikati vafoneri muvapi ndobva vambofonerana vakataurirana handizoziva kuti vasvika kwagwesha havana kuzobatana sei ndobva vati handina kuchivaona ipo ndikavabvunza kuti mazosvika papi pamafonerana kuti mupanane mari ndobva vati hatina kuzoonana ndopatakazogumirwa ipapo asi kana ndikada kutarisa vanhu varume venini vaibofanira kutumira mari kwamuri segovaiziva kuti matora chikwereti vangadai vakatumira kwamuri kuti endai munodzorera chikwereti chamakatora chii chakavakonesa kuti vatumire mari kwamuri inini nguva yacho ndakanga ndaenda kusauti ndandisi imi ndimangama ivo varume venyu vangu vari vangu vari kuno kwavanogara kwagweshe saka vakatadza nei kuti vangovapa mari yavo ivo vachinditsanangurira vakati ndakatoisvika kwagweshe foni yavo yanga isaiti regai titauri nawo nyaya iripo ndeyekuti ava vakwira dare rokuti imamai mune chikwereti chavo che$260 imi ndokubva mabvuma nawo yokuti ichokwadi ndine mari yavo 260 zvakakutaura pamai zvino vakwira dare kuti vari kuda mari yavo kuti muvadzorere 260 munovadzosera inini pamusoro kuti ndiwane 260 yese kamwe chete handikwanisi kungoziwana ndinoenda kuti kutangawo kumwedzi ndombova poshoma mari yakauya iri keshi hati hamuna kukwereta iri mombe kana mbudzi kana kuti chii dai kuti madii zvino vakakupai keshi saka munofanira kudzosera keshi yeita zvemainstruments kuti nokugarisa kwayaita
azviite kamari nhau iripo ndeyekuti avada mari yava mapanza wadzorere chikupai mwedzi uno mudzorera kamari 30 days mudzorera mari yava yainyemba